mwana musikana. Ngobada sekuru. Saka murume pakauraya murume makazhishipa. Makauraya murume. Anto makauraya murume makadyei. Sekuru kadi. Muti pedzera nguva mukoti sekuru kana. Ndinokupa mari ipapo. Dzakachika chiropa sekuru. Dzakachika chiropa sekuru. Dai chisai makadyachi. Chiropa sekuru. China. Anchaina kaere. China kaka. China kachani. Chiropa chemurume. Mama tumwana anoti muuraya murume. Uyezve makamuuraya nei? Ndakuziva chamakaurayisa. Ani makatumwa nani kuuraya murume. Sekuru kadi. Uyezve wakauraya nei? Aiwa. Ani makauraya nei murume. Sekuru kadi. Makauraya nei? Ani makauraya nei murume. Sekuru. Akati musoro kadi sekuru. Ani makauraya nei murume. Akatumirwa zvinhu zvikamurova sekuru. Akatumirwa nani? Ani akatumirwa nani? Bonga ndo akatumira kane. Bonga ndo akatumira. Nani? Bonga. Bonga wacho munhu ndiani wenyu? Ani bonga ndiani wenyu? Ndisawira kane. Shamwari akatinofamba naye. Ndiye akatumira. Imimi zvenyu ndizvipi? Murikutaura zvavamoti ndingani chakati kweimi zvenyu zvamunoitisa ndizvipi? Ani zvenyu zvamunoshandisa ndezvipi? Sekuru, ndinoshandisa zvevamweni. Ndoshandisa zvevamwe. Murikutaura izvozvo. Munoshandisa zvevamwe. Aima hamuna chenyu. Imi chenyu kungopedzisa muchienda kunodya nyama idzi. Munoshandisa zvevamwe. Zvenyu zviri kuti. Ani zvenyu zviripiwo imi zvamunoshandisa? Zviri kuti. Riri kupi bhasikiti racho? Kumba kwani? Riri pai? Riri pai? Ani pasi pechiwatiro sekuru. Kuenda kunoritora muchiuya naro pano mazva. Ani muri kuenda kunoritora moya naro pano. Bhasikiti renyu ramutaura nezvaro muri kuenda kunotora mega. Handizofere sekuru. Aiwa. Unoda kutya kufa nezvinhu zvako. Ko inini ndini unoda kuti ine ndiuyeko. Shimuna maidi. Ndiuyeko kwe. Sekuru aiwa. Saka iwewe urikutendera here kuti bhasikiti riuye kuno kana kururama? Ani muri kutendera here kuti bhasikiti risvike kuno? Kana kuti muri kuramba? Uri kuramba? Kana ndisingafi sekuru ndinoda. Nekuti ndakuda kupona. Wakazviwana kupo zvinizvi? Haungosina mutsara. Wakazviwana kupo? Ani makazvitorepi zvinhu zvenyu? Ndakapiwa. Kupi? Ndakapiwa. Nani? Hakuna hunoyi unopiwa nasa. Wakapiwa nani huno? Ndakapiwa na beta. Mapiwa nani? Na beta. Savirawo. Ndiye anokupa hunoyi. Aiwa. Hunoyi hautangi kupiwa nasa vira kusina udzidza. Anenge apinda. Havazvizivi kuti unoroya. Saka ndikavakokurudza nhasi vakauya pano havazivi kuti unoroya. Musavaudze ndinofa. Ndiudzani? Ndiudzani? Ndinofa ndatemwa nematembo. Kuti wakadhani? Musha vanhu wakadhani? Ani musha makadya. Taura nemazita ndida kuzwa kuti vanhu vakadya mumusha vangani. Ine nemazita avo. Wangu nasati ndasvika kumusha kwangu ndakadya mwana sekuru. Mwana wangu. Sekuru. Wakadya mwana nani? Muzadya. Ani makadya mwana nani? Tese tiri vana. Naye wakadhani mwana nani? Ani makadya mwana nani? Murume. Nani? Nanzi nani? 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 Murume wakwanga. Bonga wacho ndiani wako? Ndana sawa. Saka chichana here chenyu chekudya warume? Ko mudzinza wamakadya ndiwa nani? Mudzinza mangu handisati. Hausati vadya vanhu? Handisati. Wakadya mwana wako? Nemurume wako? Nemurume wasavera? Saka mama makufunga kudya izvezvi zvenyaya. Ani wamakufunga kudya izvezvi ndiani? Vangu vakuda kudzoka kwangu sekuru handichadi. Vangu vakuda kudzoka kwangu. Saka vangu vachifunga kudya ana apei? Mumwe mwana sekuru. Une vana vanganini? Ani mune vana vangani? Ndine vatatu sekuru.
Saka wechina ndo wakati. Saka wangoda uzodzoka kudya upi. Mama ronga uti mudya upi ba. Mama wacho. Upi anonzani? Hana zita. Anonzi give me more. Anzuri. Mama anonzani? Anonzi give you more. Anonzi give more. Sekuru. Taura izvi unozvika mukembelewe. Sakuziya kuti zvinhu Anonzi give you more gani. zviri kufamba sei. Ndichada Munoda nezvangu. Ndichada sekuru. Munoda nezvangu. Tikuchinjei. Aiwa. Ndataramanya. Aiwa kani sekuru. Aiwa. Anoiti Kusvika mataura zvinhu zvisiri zvakakwana. Anoiti imanyiso. Kana musina kunditaurira zvakakwana zvandiri kuona pano. Aiwa. Hazvisi kupera zvakanaka. Andichazvidi sekuru. Andichazvidi kani. Zvii zvamusingachati. Tauraika zvamusingachati zvii. Mega. Uroye. Mozoti kwaisekuru wakunge dzekutaurai mega kuti zvamusingadi zvacho zvii. Uroye sekuru. Zvii. Uroye sekuru. Kuva mama akagara mumida kundilambira mama muchiti munosvika. Mama muchida kundilambira. Mozvitaura mama ada kuzvisai kuti handichazvida zvouroyi. Mama muda kurambira. Wangu ari kundidziisa. Kuti usataura. Saka nyora dzamakatimira kumusana ndizii. Ndidzeurayi sekuru. Ndidzeurayi. Ziri apa pakati pemisana penyu ndedzizhi. Ndedzekumanya. Ziri apo ndedzei. Sekumanya sekuru. Kumanya usiku. Ko dziri pauro penyapa. Kurutiwo ndedzei nyora idzi. Ndedzekuti ndisareme. Musadi. Ndisaremere. Kurema chi. Kana tofamba murusero. Wamuzorei. Nenyora idzozi. Sekuru. Saka mune muri wangani murusero. Tinenge tiri vana. Nekuti nandizivi ndani zvirusero motondiudza ndi. Mune muri wangani murusero. Tinenge tiri vana. Ani nani? Sekuru. Ani nani? Shunga. Nani? Napeta. Nashumba. Newe? Nene. Saka mune muchiendepi? Chero kupi. Chero kupi. Taurai pamunofamba. Chero kuzambira. Nditaurai vanhu vese vamakadya nekuti hamusati mataura vanhu vese vamakadya. Sekuru ndati ndakadya mwana wangu. Dangwira gomana. Saka muri kunditaurira kuti bhasikiti renyu riya riya murikuuya naro rinoda kuti ndiende kutora bhasikiti. Munondipa wekuenda naro haritakuriki. Haritakuriki sekuru. Ndokupa yani. Handizivi. Chero. Wandinokupai wekuenda nayo. Unotora bhasikiti. Kwai bhasikiti raakuda kuuya. Raakuda kuuya bhasikiti. Sekuru. Makundiuraya sekuru. Maneza arikuda kuita sei sekuru. Arikuda kuita sei. Hazvibatsiriba. Arikuda kuita sei. Arikuda kuita sei. Arikuda kuita sei kucho. Arikuda kuita sei maneza kucho. Uyu mushonga unonzi mwanyisa muroyi. Ndo zvaunoreva. Kwizai pakumbo, muchiza kumusana. Tangai kumusana muchipinza rokuchipisa. Svenderai ikoko. Nhasi wairasa. Wazviparira wanga wauraidzwa nani bana?